tinofara. Rise basi. Handidi. Alright. Kama ndikuona muri panapa kandogara ndikuona ndichidarika zvangu. Tiri muna Leopold takawira nditi ndiye Leopold. Leopold takawira just pageuzai opposite Harare Gardens handidi. Mukoma ndikuona mune midzi yakasiyana siyana yaminayo panapa. Mungada kutitsanangurira kuti inoshandei kuitira pane mwana wachida kubatsirwa. Midzi yandinayo panapa inongorapa zvirwere zvakasiyana siyana. Mumwe ane BP, mumwe ane shuga, zvimwe zvirwere zvepabonde zvinongosanganisira munyumusana kubva kusana inorwadza yese ndinayo. Kazhinji ndowanzoda kuti munhu atsanangure kuti ari kunzwei. Gone kushanda tese. Alright, mungagona kutsanangurira chibva apo kuitira kuti ruzhinji rweZimbabwe rakateerera vangada umwe anogona ndori nedambudziko rake achitoshaura kuti rinogadziswa sei. Mungada kutitsanangurira kuti kutangira pakonapo unoshandei muchidaro tangira pachigubhu changu chiri panapa chegreen apa ndiye ndichidawa nesiki dzimwe dzaya dzematumbu nekuvaviva tichienda pane chechipiri ichi apa ndinoda musana apa kubva paugadzira kubva paspam count yevarume tobva tauya pane chino ichi apa ndiye ndichidawa neBP wanetswa neBP vaivai apa ndakuda zvirwere zvakafanana nasiki yaya yamunoti inonetsa kunyanya yedrop iyaya ndinobata haiwa ndinorapa. Zvese tichika panapa ndodowa nemidumbu inongorwadzawo inongoruma ndinosota tobva tauya panapa mumwe chete unosanganisa pamusana wevarume uyu ZvepaBonde. Tobva tauya panapa ndinodawa nemudumbu wanofufutirwa vaivai tinobva tasota tobva tazotoaaikundoa vamwe vari kunetswawo nejeko zvibereko zvese mushonga ndinewa nekudhonza yekudzora yese ndinayo izere. Aiwa zvinhu zvinofadza. So vanenge vachida kukubatai zvakaita sepafone number vanogona kukubatai pafone number vanondibata pa0773 185 285. Mungadzokorodze zvakare 0773 185 285. Aiwa tinoda kutendai mukoma nenguva yenyu yamatipa nekutiratidza basa renyu ramuri kubata. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle. Parizvino tobva tachi much love.